Dai ndiri musikana ndakawanikwa, ndaingonotamba ikurira sezvakaita mai vangu. Hazvireve rudo handina kuna baba wandakakura ndisingazive. I mean havana kutombobvira vaenda amai. Makavatumidza mazita hobho hobho makavashaisa chiremerera. Dai makangogara umba kwenyu. Makagutsikana nemhuri yenyu, makaguta poto yenyu. Dai zvimwe nhasi ndiri kunyorera kuna baba vaikuzama kuti zviite. Nekuti ndazokutsvagai ndakura yamhosva yangu. Makuda kundipondesa nemapfumo nevamwe hanzi ndiri kutsvaga pfuma. Indangoya pano sina pfungwa dzekuvayeuchidza kuti mudhara akasakadzira nhamo. Ndikavafirise bed vana seni kuvayeuchidza kuti mudhara akatadza kuchengetedza uchiva hwake. Nezuro kana makambonzwa ndakasvika ndaida kungodzidziswa bhasikoro, the little things matter. Handina basa nezvandisina kushanda but I hope mune pressure nechamakashandisa chamakavimbisa. Mukabuda pakati pawo usiku maybe makatiza responsibility. Maybe makatiza bepanhau ndakanzwa kuti munoremekedzwa. Vachangopedza kundipa zvavanga vaunganidza zvezuva iroro amai. Vakabva vabuditsa mufananidzo bva watanga kurondedzera. Hanzi handikwanise kutsanangura misodzi ndakafunga kuti pamwe zvafira mumwoyo. Pavakatanga kuipatsanura kana nezvinopfuta moto weparafini zvakanzwa udzamu hwezwi rakanyorova kana nembwa dzakahukura. Saka vanonditi mwana wemusango ndozvavanondidaidza. Kubva amai muri sango rinogarika. Dai pasina ninga akapisidzira ndipo pakatangira hovhiyo. Saka pano handisi kutsvaga pfuma yekurarama asi ndiri kutsvaga pfuma yekudzosera amai chamakavakanganisira muropa mazuva vanga vasina kuzvitarisira saka vaimbozvirambaramba. Hazvireve rudo handina kuna baba wandakakura ndisingazive asi ndazokutsvagai ndakura nekuti dambudziko riripo ndimakarigadza.